Taura chinzwi. Muri say. Unetwani kwe? Ini ndoitwa chief doctor. Ndoita nezvei? Ndoita zvokuimba. Nembe? Nemba dance music. All right. Dance yakada pange? Tingati Zimdancehall, sama conscious, hardcore, nezvimwe zvinongowanikwa kudance music. Matanga rini jama? Matanga 2014. Chi? 2014. Nomakore mangani? Izvo ndine 22. 2014 mfana wangu. Ndandi form 2 ipa. Waizvitira kupiri? Ndechiro chino. Mfana wangu zvinozonyanya. Kana zimunyongogara uchindiwana wachimba. Sejua inanongochumana ichino. Asi mine mkoto wekuimba. Chimbo tuimbira song yako ya 2014. 2014. Kana uchi haina gidzi. Because naishiri kutanga kupira. Abati ndo manamba. Wakarekordwa nani mu 2014? Wakarekordwa na anonzi Mumola. Uzoja pereza. Kwa song yaunozikanwa naye? Chiri kushanda kuti ndisikane but arimo awemvanhu kuti vanokwanisa kungoziva one. Chimotorera one freestyle. Isangoma chamwana. Toda because ungati wasted time. Music. Alright then. Chief folk, the new generation. Chaka yengwa ichi, infinity. Unzikaya, chabi wana chef. Chine wopo malenzi kunge yembe ya ref. Sheuzi, karawandisa pa browzi. Sinana na yendeve kuzimpwete sauti kusiva. Tiri pasi pe kusiva zhinu. Tichingwa fura ombe, kaombe. Sinana na tini urudzombe, new generation. Chikiribidi, opatirare. Vanonzi vanoenda vamwe atingasare. Tazofura ombe, samare. Wauya sinana na yebe titare. Zvikiribidi opatirare vanonzi vanoenda vamwe atingasare tazofura ombe samare vauya sinanana yebekitare chirikwedu chingoma kaichika chizi infinity wose kuti mataka vaye tichapinza bizi project ndingo vakabata dance ripi vakangobata mabanzi madonanzi vazvimbira vopa vati hanzi tisu chatotonga dance sinanana zvikiribidi opatirare vanonzi vanoenda vamwe atingasare tazovhurawo benzama unogona mablango sori musati mapinda pane zvadambudza chikomana zvandanzwa paari unozva mene muda kutaura sakarova ngoma zvaunonzi kuzitsemura undozwa kuti munhu anogona vanotapa uzoti iwo pandakunzi vapo uchitsemurawo unobata manozi unongwata ngoma dzawanyara kuimba apa unozanga kutaura kuti pamambaridhimu chacheni vanhu ndinozi ndaitumira mari ekuti uzemwerekodi nengakatonoshafwa iri ukuko inozononakidza kana kuti 5 years later kutaura uzoti usadhaute marekodi wozi hausichaunga iwo ndounoimba zvavanaselekta unongoridza chete but wazoti vanojambe kana kuti avajambe wozi chipo ndevanawiketi saka iwo pakudhauta kwako nepawa ravanaro usazvidzvanyire pasi bondoutovi ese utotangidza kugara pekutanga papo utore kudha futi kana wangeuchinowe wacho wobva wakena wobva wanongwata masina unoadzokeredza usambofa kakwata mari ndikutaura une pawa manao iri paridhim ipi wapedza iri paridhim ipi isong iri pachakaenda ridhim inonzi atingasari yakaproducwa nani yaproducwa neremusic wakaisa payoutube iripa saka vanhu vakati tsvaga vaneiwana watinonzi chiche inonzi ndauta nchitipa zita pacheke saunokangana zvone aiwa kana saka vazoimba pasiteji unozvimbe korondokangana inonzi atingasari right iwo unozviti unoimba ndika une masongs mangani so far akawanda koma ndizive kuti ndakati mangani ita guess week atokona wesa pamaubhamu une maubhamu na album faka ita album vanhu achiri kure kuita album une masongs mangani fungira kwako andisungana 400 baba 400 akuferentani
Apa wakanga. Unaona moju tukira. Anogona tori mashoma kana kuna na Stephen kuopposite. Wakutora moju tutsira. Iona zati subaza mtu kuzanga ati mangari uchanosvika pani. Makoresa anodzemera. 700 asvika madamba yauri pamtukudzi. Kana mabvumi. Sadari. Boss album baipinda kana 7 kana 8 masongs. Boss kune 4 kana 3 ku 3. Chipini. Aiwa ndikuona unga anosvika kuopposite. Baba ndakangotanga 2014, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Aiwa aisi mosha yako saka kuchinoyo wakurira kupi uchinoyo ndakurira kugadzema gazebo gadzema watanga nokuroka kukusoto wembo yeutani paibata bata unongomba inaitachi aiwa kuti nainde mudara 2014 aiwasi watu wawakurira unonzi gadzema alright saka wakakurira kudhara ke ndakura kudhara sure asi chada utara une pa maproducer wambodhila naanzanani ikoko kuchinoye kuna mikera Fire Temple records kuna Mumula une Unity Records une Tipe yandoa ndewanza kufama nayo Tipe wokuharari kuno wedu yazo yakuno anga ndo kuchino anga ndo kuchino saka kunotobva vaimbi vakawanda ndani vaimbi kuchino iwe waunoziva wangapinze wawaiziva iwewe ngoziva Pressure chii kobongrifa yaumuzivi amuziyani asi mna mchibukani aiwa kwemuri museminda yasiri ndisingamuziva wozuzati kunokwaitidana na klasi kana ibachairidana wesemindani saka ufunga kuti nemusic yako chasvika uku ana Sauro akasvika kure ka Sauro akazoshaya zvake but sekalazi akasvika kure kilati kina kwewo ufungira kuti chasvika kupiwo anosvika kure chero ndine trust in mandira ayo ndoshira ndosvika kure asi trust yako manje ukona imwe inoda shi anoda unity usikona kuchinoye zvauruzwa nemablango kuna nahobe vanoimba ari takatano intervention mufana kumixana because munokona kubuda nimwe heavy mixing muchuro ndani akakuinspire kuti uimba akazvinspire aiwa ndibigi ndani wingiti ndepi rekodi yakakunakidza yawingiti iimbe tinzwe hanzi vanofamba vachitaura hanzi wingiti uchakaura ndongomana nangu but song iya iri paisi rhythm yenhingika yekujamaica ndaingoinzwa kubva ndiri mufana saka ndaingoshawa zvinoitwa sei saka pandakazongoziva kuti music inofamba so kuva nangu chamangwera saka ipapapa une imwe song yauda kutorera freestyle ngaiuye tinzwe selector alright then chief talk the new generation alright then vanga vachara kutimisa tazoisa peri pana boss hatina napfumgumbo asi tine magosi masvika machangarabe basi kuti muzosvika level andokeka 45 madosi machangarabe basi avatombodzingwe basi wedzera vapei yekunasi varigodo vachisasi ungokanda chijoka chekasi vachibika 5 takapasi kuva manita marathoni ndabva ndazova nechivosi chekwa etaton everything place lifestyle kunge pentagon maboya man mina do things on my own vachibutsire papasa tiri 24/7 ziso rine chandosera pakirwa frozen varigare pasinali chamakwagota peni mobva maziva pashata pane chekware saka ashande nezvitanda ungepu kuno kune zimbi mashangara sesu kumbare ndochigwina bvunza broda murefu kubata fiyo kungobika zvidobi muvhupita vhigoroni kufinya mavationa sevatya lemoni vari moyo yafaro tobvamba naaroni ozisendiye ozarure nzira kusvika hanzi alright then ketivakabva kubasa vakata kwavo
ndokusheka ndokurova mama ndokukomboka ndokurova mwana ndokukomboka ndokurova imbwa ndokukomboka ndokurova kiti ndokukomboka ndokurova gonzo ndokukomboka ndokurova bete ndokuchema dichiti mumba musina jesu hamuna rugare ungote opoto mumba imo saka riti minonzi chii iri inonzi yeromero yakapuriswa nani yeromero apa tada kudaiwa chiita kuti mupedzise munobatwa sei pamipo inini ndikochanga neyoutube channel yangu inanzi Chief Doctor Official andingada music yese ikoko vanongoiwana kuna Chief Doctor Official angonyora Chief Doctor Official vanongoiwana then Facebook Chief Doctor Official, Instagram Chief Doctor Official. Apa ndine EP randikushanda so far rokubudira kwese kumastudio akasiyana Simple Solid Records Nana Chu Sport as well as Ray Music. Saka ndora ndikushanda so far ni 7 songs. And go phone number 077 493 5515. Alright, makamira ipapo muchimorisa makanesha mwari. Maparents ako mapenyu? One ndempenyu, one ndi akashaya. Ndana akashaya? Imama. Vangongowasimbisa vari kwavariko. Aiwa ndizvozvo. Ndokutenda imama ndimazoita kuti ndisviko pane nguva nemabrothers nemasister ako ukawasimbisa ukanemazita. Vafana vangu vandakasiya kuchimoi kwavanogara. Kusimbiso Ray Music because ndo yatonisomudzoro ndisviko pane no level. Ngadai sirio ngadai ndistombori kana muno Harare. Anditi ndizvozvo. Ndosimbiso imi mukoma Ghetto Crown. Maita basa chama. Turning to forget Unity. Zimzo. Why, boy? Sharp.